inde ukaipazi ndozaita kuti mwari abude kurova vanhu panyika inga makati so help me god one amen hallelujah yes amen amen saka vanhu ngavatende ukaipazi izvavo yes izvozvaita nyika Nyikavo ichavo kukura ropa rayo ichafukura ropa rayo kuita kusarenda ikasazofukidzazve vakaurawa vayo ichatadza kuviga vanhu vakafa nyika yes. nekuda kwechirwere bezera makuita mamass graves yeah. sezvakuita kubrazil zviya yes amen uh-huh. sezvekuitwa kuindia zviya zvaramba kuti munhu avigwe patsika dzekuti munhu ancherwa gomba rake vakuita mamass graves mawaifes achingouya ndimwari ari kurova vanhu panyika nekuda kwezvivi zvavo yes saka nyaya yezvivi manje solution yayo kuna mwari one yeah. repent repent chete izvokuti ikai zvakati chengetedzai zvakati ndimi muri kudaro mwari anongoti repent nyange mukachengetedza izvozvo musina kurependa I will kill you yes ameni amen saka zimbabwe di repent tendeukai imi makatonzwirwa ngonimi amen yes haleluya amen takataura tikati mwari munozviziva makazviziva kare kuti chirwere chichauya panyika ii yes zvino nguva yachauya panyika inguva yakaomera nyika yezimbabwe zvakanyanya yes nekuti zvipatara zvemuzimbabwe hazvina mishonga hamuna ikwipendi inodiwa Yeah. yakakwanira basa machiremba nemanese edu vari kusitiraika havagoni kubatsira vanhu yes amen yes zvino tichadii kana chirwere chauya zvinhu zvakadai isu hatichavimba nezvipatara yes hatichavimba nemachiremba hatichavimba nana mukoti totarira kwamuri tokumbira kuti mwari chirwere ichi tachinzwa zvachaita kuna na Spain tachinzwa zvachaita kuitaly tachinzwa zvachaita panextdoor pedu pasouth africa tachinzwa zvachaita kuamerica kuti tauraya zviuru nezviuru zvevanhu but muno muzimbabwe chimisei nekuti mukachiregera chichiita chaita kuamerica tinopera yes hatina kana chingatibatsira asi kubatsirwa kwedu kunobva kwamuri yes saka tibatsirei pachirwere ichi nhamba yevanhu vari kubatwa nevari kufa ngairege kunyanya kukwira amen yes. instead nhamba yevanhu vari kubatwa ngaidzike yevanhu vari kufa ngaidzike ingatokwira inhamba yevanhu vari kupora yes saka vari kupora ndivo ngavawande haleluya amen yes hanzi nguva dzakambopenga muijipita mwari akarayira kuti vanhu vadi anezva akataura kuti vanhu vangozvininipisa yes. amen vanhu yeah. ngavanamata ngavatendeuko yes. ndonyaya iripo mwari haana chimwe chinhu haana imwe solution ane solution yerepentance ende kana vanhu yeah. vatendeuka anoti ndichakuregererai zvivi zvenyu yes. saka problem iri panyika panapa ndeye zvivi zvevanhu amen Yes. saka pari kudiwa kuti vanhu vadi vanhu vatendeuke saka tinokumbirazve mwari nokuti iye zvino izvi zvakuratidza kuti chirwere chiya chauya neimwe dimension yes. chasimbira kumaruwa amen yes. saka chikumbiro chori chinodzokazve chakadaro kuti yeah. uwandu hwevanhu vari kubatwa ngaurege kunyakukwira ngaudzike vari kubatwa ngavaporeswe vari kufa ngavaite vashoma kana muchitodai nekutibatsira mwari ngakurege kuva nemunhu anofa nechirwere ichi kubva iye zvino amen yes. haleluya yeah. nhamba yevanhu vari kubatwa ngaidi ngaidzike kutanga izvozvo haleluya yes. nhamba yevanhu vari kubatwa ngaidzike ngachirege kupararira semapararira achiri kuita mune dzimwe nyika mwari rambai makachengeta zimbabwe tinozviziva kuti makaida kare isu tisatambovamo iya yeah. amen yes haleluya amen saka mwari ngavatibatsire ngavachengete nyika ine chirwere yeah. chirege kupararira ichi nokuti vana vezimbabwe vangapera da
Dai makanga musina kutaura kuti nyika icha gumiswa nei. Yes. Taiti pamwe ndiwo kuma kwenyika. Yes. Zvino makati nyika icha gumiswa nemoto. Yeah. Saka chirwere hausi moto. Yes. Saka hakusi kuguma kwenyika. Dambudziko rativinga. Yeah. Amen. Saka makati kana rauya tiyenge tiri kwamuri. Yes. Saka izvozvo zviti kutotaura naMwari. Mwari ngavatibatsire. Haleluya. Amen. Mwari ngavatidi. Vatibatsire. Ngavatibatsire. Zvevanhu zvakundikana. Zvehuu zvaramba. Yes. Hakuna chashanda pazvinhu zvehuu. Kunyange vanhu vachiita sezviri kushanda bati hapana. Amen. Amen. Nechiri kushanda. Saka asara ega kuti atibatsire ndiMwari. Saka ngatidzokei kuna Mwari tibatsirwe naMwari. Anoti mikumbiro yenyu ngaiziviswe kwandiri nekunyengetera pamwe chete nekuonga. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Pamwe anoti chinhu chipi nechipi chamuchakumbira kwandiri muzita rangu ndichachiita. Saka takumbira kuti chirwere ichi chirege kupararira zvakanyanya muZimbabwe muno. Sezvatakambokumbira tinokumbirazve. Ndosaka nhasi tiri pa1961. Vanhu vafa nechirwere. Dzimwe nyika dzaane mathousands. If not million. Vafa nechirwere. Mwari vanotida varume. Tisu tatadza kunzwa Mwari chete. Asi Mwari ane mwoyo murefinesi. Yes. Ari kuramba achitibatsira. Vanhu vachiita sevakachenjera. Vachiita kunge ndivo vagona kurwa nechirwere ichi. Kupfuura dzimwe nyika. Amen. Yes. Vatungamiri vachiita kunge ndivo vagona kurwisa chirwere kupfuura vatungamiri vekunana America. Hazvisizvo. NdiMwari watiitira nyasha. NdiMwari atinzwira ngoni. Amen. Yes. Saka ngavarambe vachitiitira ngoni. Chirwere ngachirege kuramba chichispreada ichi. Ngachibatwe chikondirorwe neruoko rune simba rwaMwari. Amen. Haleluya. Yes. Ngachikondirorwe neruoko rune simba rwaMwari. RwaMwari. Nokuti iye ndiye Mwari wamasimba ose. Hakuna chinhu chinoenzana naye. Hakuna chinhu chinomupfuura. Amen. Yes. Haleluya. Amen. Saka atirege kutaura evhangeri iyi. Nokuti ndo pane kuponeswa kwavanhu. Shoko nezuro raitiudza kuti hakuna kuponeswa kuno mumwe. Yes. Nokuti hakuna rimwe zita pasi pedenga rakapiwa pakati pevanhu ratingasunungurwa naro. Ndimapostora Peter aiparidza evhangeri. Yes. Hakuna rimwe zita pasi pedenga. Yes. Rakapiwa pakati pevanhu ratingasunungurwa naro. Saka hatigoni kusunungurwa nehuu padambudziko. Yeah. Icho varume ichokwadi. Vanhu mukachiramba zvenyu pati ndochi. Ndochokwadi. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Hatigoni kusunungurwa nani kana nani zvapi panyika pana. Tinosunungurwa naJesu Kristu. Yes. Iye Mwari mumwe chete oga akaita denga nenyika. Ndiye anotisunungura. Hakuna mumwe. Izvedu zvepanyika nezvemungoudzana zvichiita zvinhu zvisingabude. Yeah. Ende hazvibudi zvacho. Haleluya. Yes. Amen. Amen. Saka anogona kutibatsira pachirwere ichi muZimbabwe muno ndiMwari. NdiMwari. Saka Mwari ane maprotocols akataura. Saka tanzwa protocol yakaiswa naMwari yekutanga ndeyekuti kana chirwere chauya vanhu vakatumidzwa nezita rake ngavazvinini pise vasiye zvi vatsvake Mwari vanyengetere iye Mwari anovanzwa. Achapodza nyika. The first protocol yakaiswa naMwari. Haleluya. Yes. Inzwa imwe protocol yakaiswa naMwari. Isingadi kuvhaileitwa. Yeah. Ezekiel chapter 14. Iye haidi kuvhaileitwa. Ungatovhaileita hako social distance. Asi iye haivhaileitwi. Ezekiel. Chapter 14 verse 17. Haleluya. Zvimwe kana ndikauyisa munondo pamusoro penyika iyi. Mwari ari kutoti kana ini ndauyisa munondo pamusoro penyika iyo. Ndikati. Munondo. Munondo pfuura nepanyika. Pakati penyika. Yes. Ndikaparadza muvanhu nezvipfuwo munyika imomo. Kunyange varume ava vatatu. Kunyange varume ava vatatu vaiva munyika iyo. Izvo zvinotaura izvi. Ndizvo zvekutaurwa naMwari. Havangarwiri vanakomana. Havangagoni kurwira vanakomana kana vanasikana vavo. Asi ivo vamene. Asi ivo vamene vamatata. Vangarwirwa. Vangarwirwa.
Shimwe kana ndikatuma hosha yakaipa munyika. Kana ndikatuma hosha yakaipa munyika iyo. Ndikadurura hosha dzangu pamusoro parumeni. Hosha iyi yauya munyika iyi. Yes. Yatumwa naMwari. Iye hasha dzaMwari. Yes. Haleluya. Amen. Dzakonzerwa nezviri zvevanhu vari munyika. Yes. Amen. Yes. Saka Mwari adurura hasha dzake muZimbabwe. Ngatikotaura nezveZimbabwe. Ngasiye iri muZimbabwe. Zvakonzerwa nezvivi zvevanhu vari muZimbabwe muno. Mwari adurura hasha dzake panyika. Yes, kuti ndiparadzemo vanhu. Kana ndaparadza vanhu. Kunyange Noa. Kunyange Noa naDhanieri naJobho vari vatatwa. Kana vari munyika imomo. Noupenyu hwangu. As long as I live. Ndizvo zvinotaura Ishe. Zvekutaurwa naMwari. Havangarwiri mwanakomana. Havangagoni kundira mwanakomana kana mwanasikana wavo. Asi vangarwira mweya yavo. Asi vangarwira mweya yavo. Nekururama kwavo. Vanorwira nekuda kwei? Kwekururama kwavo. Weprotokoro yakaiswa naMwari kana denda radii? Rauya. Saka kana chirwere chauya muZimbabwe vanhu ngavarurame. Yes. Amen. Yeah. Zvakanaka kutanga protokoro yaMwari. Yes. Mozoita inyuma protokoro sei? Evanhu. Saka tanga ikururama mozopfeka inyuma mask eworld health. Yeah. Ne social distance eworld health. Yes. Mozochengetedza asi matanga kudii? Hai kururama. Kururama. Kama pfeka usina kururama. Ukapfeka mask nyango kadziita nhatu usina kururama. Hey. Chirwere chikauya unoenda chii? Hey. Kana ukavaccinatwa nhumba kubayiwa Sinopharm usina kururama. Zvino inokuuraya yose inokuma inokupandukira. Amen. Amen. Saka indai munobayiwa majekiseni makarurama. Iya. Kana ndikutaurira chimwe chinhu chechokwadi yacho. Iya. Kana warurama hauna need nejekiseni. Yes. Noridi. Oh, jaridi. Kana wangorurama hauna need nemask. Iya. Nekuti izvo zvizvi itonzwa. Vari kutosimba kuti majekiseni anodzivirira. Yes. Kana wabayiwa usaregedze kupfeka mask. Vaira, fara, fara, fara. Vari kureva kuti jekiseni hatina shuwa. Yes. Mazano havana. Mazano havana. Saka havana shuwa nemazano havana. Yeah. Vatira Mwari riri shuwa. Yes. Akati vanhu vakarurama vanorwira mweya yavo. Nokururama kwavo. Saka mharidzo yevanhu vaMwari manje inoti vanhu tendeukai muregerwe izvi zvenyu kuda kuti mururame. Yes. Kuti mugone kurwira mweya yenyu pachirwere ichi. Izvi madhende izvi munopera kufa makazvipfeka. Yeah. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Saka ruramai varume imuri kundinzwa imi. Kana marurama mupfeka henyu zvi? Zvinhu izvi makuitira government. Yeah. Moiteererawo nekuti ndiri kutungamirira. Paura anototi zviisei pasi pechirevo chimwe nechimwe chevanhu ka. Ndipinda. Yes. Paura anotiwo zviisei pasi pamasimba makuru. Yeah. Nekuti hakuna simba risina kubva kuna Mwari. Obva atoti iwaya ari pai. Akaiswa pona Mwari. Aita kunge ari kutaura nhasi musi wechina ari pana festa achiti iwaya ari ipai. Yeah. Akaiswa pona Mwari. Iwaya masimba aya ari muZimbabwe aya akaiswa pona niwaya naMwari. Zvekuti vakona kutarisa kuipa kwaakaita nezva unofungidza kuti haana kunaka zvacho zvese. Yes. Ukati hazvimabvaita kuti Mwari aise zvakadai. Ndiwo unodaro. Mwari anoisa zvakadari. Yeah. Akazviisa. Iwo ukati kuti havana kubva kuna Mwari ndokutorasika. Vakabva kuna Mwari ivava. Nezvaunofunga kuti havasi kuita zvakanaka. Ehe. Kuna Mwari vari kutoita zvakanaka iwo pai. Ei. Haleluya. Yes. Haona kunzwa shoko rechindo zvandakamutsira Faro. Yeah. Akamutswa nani? NaMwari. Faro akanakanaka. Kwete. Saka asi ndiMwari akamutsa. Hei. Kuti ave mambo weIjipita. Azvanye vaIsraeri vanhu vake. Vanhu vake. NdiMwari. NdiMwari. Eh? Haleluya. Yes. Unotonzwa Mose achinzi enda kuna Faro. Yeah. But ndichaomesa mwoyo wake. Yes. Kuti arege kutendera vana kuenda. Aiomesa mwoyo waFaro ndiye. NdiMwari. NdiMwari. Ndiani ari kuti vana ngavabude? NdiMwari. NdiMwari. Hey. Haleluya. Yeah. Saka anomesa mwoyo wavo ndiana. NdiMwari. NdiMwari. Ndiye akavaisa. Yes. Anomesere zvine zvenyu. Yeah. Haleluya. Amen. Zvivi zvenyu ndo zvaita kuti Mwari akupei vanhu vakadai. Type vanhu. Ende kana musina kutoreforma imimi. Yes. Mukada kukumbira mareforms kune vavo. Hazvibudi. Ah, rega ndikubatsirei ama.
mukakumbira ma reforms kuti awa reforma ini musina ku reforma ini azvibudi matoda ma political reforms toda ma economic reforms toda ma kunodiwa sin reform first musati mambaita zvema political reforms musati mambaita zvema electoral reforms panodiwa sin reform first saka ari kutanga kuri anofanira kutanga ku reforma ndimi mwari wozo reformawo. Amen. Yes. Hallelujah. Yes. Saka zvese zviri kuitika muZimbabwe it's because of our sins. Iri shoko rechokwadi. Yes. Hallelujah. Yeah. Iri shoko rei. Rechokwadi. Inzwa chapter 9 ya Nehemiah. Iri shoko rechokwadi. Zvese zviri kuitika muZimbabwe kumeserwa kwese kwaitwa vanhu nekutambura kwese kuri kuita vanhu inyaya zvivi zvavo ivo vanhu ivava. Kuzvida kana kusazvida ndizvo saka vanhu havadi kuti zvivi zvavo zvitaurwe nekuti havadi kutendeuka vada kunzi makanaka makanaka kunge vanhu vari kutaura ini handisi bofuka. Haleluya. Mwari haazi bofu. Amen. Nekuti bofu ndo rine tsika yekuti ukari pa ten bondi rinoti maita basa mutsveni wamwari harisi kuzva kuti ari pandiani. Mari arapiwa yebvepi inokuti mutsveni wamwari nekuti wari pa 10 bond mubhazi nokuti maita mutsveni wamwari harisi kuzva kuti munhu andipa imbavha here kana kuti iyo 10 bond yatorwa kuti pamwe yatoraurwa mumunhu mumwe nokuti mutsveni wamwari zvino mwari haasi bofu ba anokuti vanhu vese vatsveni nekuti vapa vapowa mari navo haa. Haleluya. Yes. Inzwanzo. Chapter 9 verse number 34. Chapter 9 Nehemiah verse 34. Iloti. Iloti. Kunyange madzimambo edu. Inzwa Nehemiah. Ari kutaura namwari direct. Ari kuti kunyange madzimambo edu amakatipa kuti atitungamire isu Israeli. Namachinda edu nemachinda edu anonzi machinda ndo mapurisa nemautonea. Yes. Ndo machinda ndo vari kutaurwa naNehemiah navaperisita vedu nevakuru vemachecha namadzibaba edu nemadzibaba edu havana kuchengeta murayiro wenyu havana kuchengeta murayiro wamwari kana kuteerera mirayiro yenyu kana kuzviteerera mirayiro yamwari nezvipupuriro zvenyu zvamakavapupurira nazvo muzvinhu zvakawanda pamwe shoko rinoti haana kurega kuzvipupurira kuvahedheni achivapa mvura yekudenga. Yes. Saka paaiti pamvura aizvipupurira. Yes. Asi vakuru vedu nevabereki vedu isusu havana. Yes. Kuchengeta murayiro wamwari. Yes. Amen. Yeah. Yes. Nokuti havana kukushumirai paushe hwavo. Nokuti havana kunamata mwari pavakapinda paushe wokutungamira nyika ine. Uye nokuda kwomuyero. Bomira. Right. Ava vakuru apa vakapinda pausha. Yes. Havana kunamata mwari munyika muno. Amen. Vakanamata vakafa vavo. Yes. Vanoya nehanda vana sekuruka guvi vana sekuru chaminuka naivo magamba. Ya ndova anonamata every year kutotara nemazuva ekuti toona matorangarira makapa zuva iri vakati ndo vakatiisa pachigaro vakati ndo vakatiisa pachigaro ndo vakarwira nyika. Hey. Asi mwari anoudza David kuti vavengi vako vose. Yes. Ndini ndakavakunda. Aha. Asi isusu tauti vakakundwa nevava. Koman. Haleluya. Yes. Havana kunamata mwari pavakapinda paushe. Yes. Ichokwadi havana. Yes. Uye nokuda kwomunyoro hwenyu vukuru hwavakavaitira. Hapana kuda kwomunyoro hwamwari vukuru hwavakavaitira. Vakaitirwa unyoro namwari kavana. Yes. Vakaitirwa kupi? Napanyika huru ine pfuma. Napanyika huru yakavapa. Yamakavapa. Varume vakapuwa nyika ine pfuma. Yes. Haleluya. Varume vakapuwa nyika ine pfuma ava inotyisa. Yes. Nyika haina kuuya mushene. Huh? Zvokuti I remember rimwe gore vachipinda. Yeah. Amen. Yeah. Ndikanzwa mumwe mukuru wavo wekuTanzania. Ainzi Mwalimu Julius Nyerere. Yes. Achitaura vamugabe. Yeah. Kuti you have inherited the jewel of Africa. Africa. Don't mess it up. Jewel of Africa. Ndoma shoko akataurwa vamugabe na Mwalimu Nyerere. Yes. You have inherited the jewel of Africa.
Don't mess it up. Mama, you mean you're ready, sorry? All right. Amen. Yes. Yes. Tarirai. Tarirai. Tirivara under us. We are slaves. We are slaves. Tirivara under us. Yeah. Ah. Eh? Hallelujah. Yes. Tirichi. Tirivara under us. Uranda otewe na wama zoe waya. Watewe wakanda wawaya. Yeah. Under us. Do what you know. Nengo watowe zero. Tosu kutawara ne maya. Hmm. Eh? Chirivaranda nas. Shukura kata apana chichapa. Apana chichapa spedenga. Zakambu yes. Etuwa no shambu etuwa nasa. Amen. Involve. Uye kana iri nyika ya makapo mazibaba. Kana iri nyika ya makapo mazibaba edu. Zimbabwe. Yaka po mazibaba edu. Yes. Kutubajike zibere kwa zayo. Kutubajike gori dene diamond ne sese zlonu. Ne zakana kazayo. Ne zakana kazayo. Tarirai. Pati. Isu tirivaranda. Kambira mba tirivaranda mnika yui. Ha? Taramba chungo waranda. Yes. Amen. Yeah. Tirivaranda. Amen. Amen. Chiriva Varanda. Hallelujah. Yes. Why Chiriva Varanda? Verse 37. Yeah. Shibereko zijinji. Ma diamonds mazinji ne gorite zijinji. Shibereko mazimambo. Kino berekera vakuru. Amakasa pamsoro pedu. Vamakagata pamsoro pedu kuti vatitunga mirira. Ndo vanotora vachinotengesa madiro. Hey. Isu tichingova Varanda. Zibereko zvizhinji nyika inoino zviberekera madzimambo akaiswa pamusoro pedu. Yes. Vanotengesa goridhe pavada. Pavada. Varai. Kwavanoda. Pavanoda vachiisa mari muhomwe. Iwewe ribate. Iwe ribate woni. Ngonwa ine kapisi kakadai. Yeah. Hey. Varai. Hallelujah. Yes. Ino zviberekera madzimambo akaiswa pamusoro pedu. Nokuda kwezvivi zvedu. But what reason? Yeah. Reason ni kuita kuti tisafe tirambe tiri varanda muZimbabwe. Yes. Haisi reason yekuti vanotungamira nyika vakaipa. Ndi reason yekuti zvivi zvedu. Yes. Saka ivo vanobva vaenjoya. Saka ivo vanoenjoya manje vachibenefita nekuda kwezvivi zvani. Zvedu. Saka namava kuda kuti zvinhu zvemunozvigadzirisike. Izvi migadzirisika yekunani? Kuna Mwari. Yeah. Saka musaite violence. Musaite mademonstrations. Kamuda ukasasa zvemuno. Yeah. Tende ukai. Muise makayenyu kuna Mwari. Muise makayenyu kunani? Kuna Mwari. Kuna Mwari murekerwe zvizvi zvenyu nyika ine inape. Yes. Nyika ine yashatiswa nokuda kwezvizvi zvenyu. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Saka rega ndikutaurire chokwadi chaichacho bati hachina kidzacho. Yeah. Varume imi vasina basa kuti muchavhotera chamisa kuti aende pachigaro. Yes. As long as musina kutende ukacheti. Yes. Safa continue. Utachema na echa misawati. As long as misina utende uka chete. Yeah. Mwine zhivizo maka itezo. Mwise ipo. Hey. Ndekuta uta ureshua. Bisai wa mnangagwa. Mwise echa misa. Misina utende uka zo maka itezo. Mugo na kuti chichi na itika mnu. Hey. Kana muri honest mnu zonduza. Uti mdara baya baya maka matibatira bata na utere. Handi pae makamboti mtara waenda shanaka. Handi makamboti mtara. Muka zarama street ya mchiti mtara. Muka mwasumuza wachi wenga kudeko. Kusambala umaka watakura kudeko. Iya. Wabisa munaka chiti neta. Sino shabi shabi. Sino zazo naka. Yes. Zaka naka. Where are you now? Zaka naka. Hey. Hey. Amen. Amen. Ino nzi new dispensation. New. That's new. Hallelujah. Amen. Hamuna kunzwa muimbonzi wekwenyu achimba kuti ndakuchinja mutemo. Yes. Aitaura chiko ba. Ah. Aitaura. Ukudza mama undura muchiti mako zvakadzera. Hey. Hatishabikwa ba. Hatishabikwa. Ndakuchinja mutemo. Yes. Chapreza akakuudza hai kuti zvinhu zvakudizi.
Wauchinjwa mtema. Hallelujah. Yes. Kana musina kutenge uka musapete nyumba mchita kuna ufota. Yeah. You are wasting your time. And resources zenyeko. Murukutambisa ma resources. Kana musina kutenge uka musapete mbua. Yes. Nekutu kutambutika pesa kutupanika pano iya yaka pumasa ya keteshi. It's because of our sins. Saka kutiti gadili zenyikai. We must repent and attend to God. Yes. Mwariwe uka zenyeko. Mwariwe ita shawano ite. So any jamaa takama na mareleshe endai. Eh akumareleshe endai. Endai munovota. Muchirangarira mashoko a Danieli. Yes. Chapter 4 verse 24. Anoti mwari anopanyika kune wano akaitonge. Yes. Haasi nyika kuna anodiwa nevanhu. Anwano. Wano daiye mwari ndiye anogadza kutonga. Yes. Nokuti ndiye anogadza madzimambo nokuti futi nokuma vhiri avaripo akagadzwa nana. Na mwari. Kure Romans chapter 13 ayanopowa mashoko aya. Machinja haadewa. Tutu mopezi za besiyo. Hai. Iwa wane simba pa msoro pe miliri edu. Iwa watunga miliri wane simba pa msoro pe miliri edu. Atite za tona. Ne mombe ze. Iwe. Auta ure za unoda mune. Ya. Ta ure za unoda uchifamba mune. Uno uti simba. Uone kutu uno uiru wa wako. Uchiti Zimbabwe ya kasi. Uchiti Zimbabwe ya kasi nunga. Tetara za tona ta ura. Eta kasi nunga. Ta ura za unoda. Munu kana asu nunga ta ura za unoda. Ya. Ta ura tizu. Wale simba pamusoro pemiri yedu nemombe dzedu nemombe dzako ndakakuudza kuti hauti nemombe kubva kwamurewa kuenda kuhedza sezvavano ufunda kutopiwa tsamba nayo unofira mujeri dzako tiri pakumanikidzwa kuku iwe trusted yeah hallelujah tiri pakumanikidzwa asi reason yanzi chii nokuda kwezvivi zvokuda kwezvivi zvedu saka mazimbabwe kana muda kusununguka independence chayo chayo tendeuka kuna mwari iya makaita kuvarungu yayo isi bai hamuna kusununguka bai nekuti izvo zvaugona kutaura zvaunda mungangotaura kuti kuna freedom of speech kuna freedom of association but there is no freedom after association yes no freedom after speech no freedom after speech kana uchiti kuna freedom after speech taura zvaunoda wapedza kutaura kuti kuna kuti unoenda kupiwa yeah uchiti Zimbabwe yakasununguka Zimbabwe yakasununguka takatora nyika tataura zvaunoda vane simba vane simba alright pamusoro pedu tiri pakumanikidzwa tiri pakumanikidzwa saka vanhu vakasununguka vanomanikidzwa hallelujah yes chii chiri kuita kuti zvinhu zvidaro because the whole world is under the control of the evil one. First John chapter 5 verse 19. Saka ari kutonga wewe dino ndiani? Satan ana tsitsine munhu. Usazongovhera wakamita hama yako. Yeah. Ana tsitsine munhu. Ana kujanya ikusika mabuda ndufe. Yes. Hallelujah. Yes. Ah. Shua maZimbabweans ngatendeuke. Yes. Tendeukai mudzoke kuna Mwari muna mata Mwari. Mwari akusunungurai pahuranda uwo minawo. Ya. Hallelujah. Amen. Hanzi china Paulo. Romans chapter 13. Romans chapter number 13. Verse 1. Verse number 1. Munhu mumwe nomumwe. Iwe. Uri nyore. Newe. Iwe. Newe. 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 Munhu mumwe. Nemumwe ngazvise pasi pamasimba makuru anonzi masimba makuru muZimbabwe ndaku ndibatsire kampana anonzi masimba makuru muZimbabwe ndaku ehurumende ah hanzi neuyu masimba makuru ehurumende ndizvo nai ndizvo here saka zvanzi munhu mumwe nomumwe ngazvise pasi pemasimba makuru kuda kuti zvanzi munhu mumwe nomumwe ngazvise pasi pehurumende nokuti akona mira alright ibomira panda kupanda clarification ipo yes munhu mumwe nomumwe ngazvise pasi pehurumende ana kunzi ngazvise pasi pemusangano wezano ayo kwete musangano wezano nehurumende zvinhu 2 zvakasiyana zvisingadyidzani kana nyika ichifamba zvakanaka asi kana yabatwa necorruption zvinodyidzana yes icorruption iyo icorruption iyo
Ashes. Yeah, all right. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Munhu mwe na mwe ngazvise pasi pehurumende. Yeah. Kuzvisa pasi pehurumende hakusi kutsigira zano. Ayo. Kuzvisa pasi pehurumende kutedza mitemo yose yehurumende. Yes. Nekuti mitemo unotonga nyika ina hausi wezano. Yes. Hani ine constitution yayo. Yes. MTC ine constitution yayo. Yes. Nyika ine constitution yayo. Amen. Saka munhu anotedza mutemo wenyika. Yes. Saka mutemo wenyika unofanira kuva nechitupa. Yeah. Zvise pasi pemutemo iwo. Amen. Yes. Mutemo wenyika unoti kana kuda driver bus rinotakura vanhu class 1. Yeah. Driver's license. Defensive. Ne retest. Zvise pasi pemutemo iwo. Yes. Mutemo wehurumende unoti kana wakuda kuenda kune imwe nyika kunze unofanira kuva nepassport. Valid. Dzimwe dzichitoti panodiwa mavisa. Yes. Dzimwe dzichiti unongoenda hako usina visa. Yes. Passport yako inofanira kuva valid. Yeah. Zvise pasi pechirevo ichocho. Mm. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Ndokuzvisa pasi pemasimba makuru akutsigira musangano. Saka kana shoko rati munhu mumwe nomumwe kuda kuti nachamisa. Yes. Ngazvise pasi pemasimba makuru. Ya pauzvibeka. Mm. Bati ndizvo mani. As long as Chamisa ari muZimbabwe. Yeah. Izvo zvisekumira kwandakaita panapa. Mutungamiri weZimbabwe ndakuda ngakwa. Ndo president we Zimbabwe. Ndi president wani? Wachamisa. Izvo zvoita anozvida kana kuti hazvidi. Ndo zvazviri. Yes. Hazvirambike zvakafanana nekubwaira. Kubwaira hakurambike. Yeah. Hallelujah. Amen. Bara. Yes. Nokuti hakuna simba risina kubva kuna Mwari. Hapana. Panyika pana hapana simba rinotonga risina kubva kuna Mwari. Yes. Panyika pana simba riri kutonga muZimbabwe rakabva kuna Mwari. Yeah. Nemapindiro ari iwaya. Chero kuti pakarigwa. Nyango kuti pakarigwa. Zvakaita vakaita kuu ndi Mwari. Simba iroro ndi Mwari. Ndi Mwari akavapa simba rekuita izvo. Okay. Hey. Amen. Ha. Hallelujah. Hey. Achiita kuti inini nekuda kwezvizvenyu mubotsvari wemusukuti kwekudai. Yes. Muziva kuti kudenga kunani? Kuna Mwari. Kuna Mwari. Hallelujah. Yes. Hakuna simba risina kubva kuna Mwari. Iwa waripo. Iwa yaripo. Akaiswa pona Mwari. Zviri kuita ngo zvaitaurwa nezuro. Hey. Zviri kuita ngo zvakanyorwa nezuro. Iya. Kuti masimba aripo ari kutonga Zimbabwe akaiswa na Mwari. Hallelujah. Amen. Zvino unoona manakiro eshoko ramwari? Yeah. Ndekuti kana papa patataura zvechitori nezvimwe zvese zvese. Ndega kufunga tinoda kumutora mudhara. Yeah. Apa chinditorai futa. Tora futa. Aya masimba aripo akaiswa kuna Mwari. Yeah. Saka munhu angagwa akaiswa nani? Namwari. Saka munhu wese ngazvise pasi pari. Pemasimba iwa. Achiuya unditore. Iwe wanga wakagarira kunditora iwe. Unditore. Uende neni kuna munhu angagwa unoti vanga vachitaura. Yeah. Ndovhura ndoti izvi ndaitaura mutungamiri wenyika izvi. Uyu wenyu uyu anenge azvivenga izvozvi izvi ana kufara nazvo chiubvunzai kuti ndewani is he for you haleluya amen iwaya aripo akaiswa konani namwari saka unoramba simba anoramba simba riri kutonga nyika iri zvivisa zvakaiswa pona mwari anoramba simba iri ari kuoposa zvakaiswa pona mwari. Hey. Saka vanoramba ndiva nani? My opposition. They are opposing what was put there by God. Hey. They are opposing what was installed by God. Hey. Saka nekuma utaura they are opposing God. Iya uide. Patera ndikutaura chimwe chinhu chinofadza paini. Ndichekuti 2025. Yeah. Kana Mwari ada kupinza vachamisa pachigaro. Yes. Ndiye ndakabata bhuku iyoyi. Yeah. Ndichitiwa yaripo akaiswa pona Mwari. Akaiswa pofuti naMwari. Uchandiomberera. Yeah. Kuti nhasi uri kuunzwa kurwadza. Yeah. Nekuti Chamisa ari kudondo. Yes. Pana amunangagwa. Mangwana kana apo ndichati aripo iwa akaiswa pona nani? NaMwari. Nekuti shoko hari chinje. Hari chinje. Saka unofanira kundifarira nhasi negore noya zvese. Eto uende kusaidi reshoko raMwari. Aiwa, ufanira kuenda kusaidi.
Shokora mwara harina site. Yeah. Shokora mwara harina sapote zano. Yeah. Kana MTC. Yeah. Ayo. Hey. Amen. Yes. Saka ishusu katisha pari zaure. Hati sapote zano kana MTC. Tuo sapote mwari. Amen. Saka masimbari pa kesu wapona na. Na mwari. Saka na ramba rukula mbaswa kesu wa nani. Na mwari. Amen. Yes. Yes. Zvino iwo vanodzivisa. Iwo vanopoza. Vari kuopoza vese. Vese vari kuopoza. Vese vari kuopoza. Vanozvitorera mhosva. Vanozvitorera mhosva. Kunani? Kuna mwari akaisa ipapa. Yeah. Ya, saka opposition. Haufane shokura mwari opposition. Alpha ni shukura mani. Aleluya. Yes. Ukutu saka yesu wana mwari azusi legitimate. Yeah. Wada kute aite legitimize indiani. Hai. Mashoka hacha anakizi. Muna yeah. Muzimbabwe ufanika mwari muna murushinji 99% yu posena. Yeah. Saka yesu wanduku paridina yu posena. Mati inzi wazwe. Andisi kutawara zwe politics bana. Yes. Kutawara zwe shokurani. Ramwari. Kuti iwe witi nwa shakana kanani. Namwari. Namwari. Yosa ntukudzai. Waka ipe ere wali pawa. Eh. Ya. Asa waka ispa nani. Namwari. Chicha ka shikonzo yosha kuti sayi mwari waisa waka ipa. Yes. O gati sa shikonzo yosha cheche uwe nani. Namwari. Kana maka tisa shikonzo yosha kaita kutu waisa waka ipa. Mwari wogi sile ya wakadi. Chawa wana washi piswa. Mwana wana washi piswa namwara. Nei. Auna kuzwa mukuru wavo akaenda achiti nyika itorwa ne ballpoint. Ne ballpoint. Aitaura kuti kupa? Aitaura kuti vote waste of time. Aitaura kwa kuti vote kupedza nguva. Yes. Izvi zvinoitwa nanishi. Kana asati ada kuti ndibva ndipe. Bati paakazongoda kuti ape akabva. Umwe akati isu takaona tagwadziwa nezvizvi tikatora pfuti tikapinda musango. Yeah. Kana imwe magwadziwa waita izvi takaita. Ehe, umwe inga makaudzwa. Apedza. Kana marwadziwa neutongi uhu. Isu takaenda musango tarwadziwa newasimiti. Yes. Saka imi neendai uchi. Kusaka. Inga makaudzwa. Vari open. Vari open. Kana marwadziwa di. Eh. Aitorwa nebhopoindi ba. Yeah. Yotoda gidi. Yes. Ndo zvavai kuudza izvozvo. Aleluya. Amen. Patirani kuti arisi gidi. Yeah. Ndimwari. Iwo kuenda kunyoridza gidi kuti vatore ndimwari. Yes. Ndi akabvisa wasimiti mwari. Yeah. Arisi gidi. Iwe mwari ane simba rokurambidza kuti kurira. Wakatasa nemwengure. Kuti. Apana. Ane simba. Yes. Asika nada kutungamira hondo yenyu. Yeah. Ine a just cause kuna mwari. Anaita kuti muone. Ndiye mwari ndezvo. Amen. Ndiye atungamirira vaIsraeri pa hondo dzavo dzese. Yes. Amen. Amen. Ndiye vato kuti ari ndikirikini kuti anoza. O kuna vatongo. All right. Hallelujah. Gideon. Gideon. Kuti tasa media ndavaisa maoko ako. Yes. Chienda ku hondo. Ndavaisa maoko ani. Ako saka kukunda kwa Gideon ndiko simba rake kwete haleluya yes yes nokuti vabati havachikaisi unobata basa rakanaka yeah. Avatungamira nemapurisa nevese kana ndi central intelligence kana ndiani avachikise vanhu vanoita zvakanaka ezvo munzo kwanzi muzoshoka ndikuparidza andivatye nokuti zvandikuita zvakadii zvakanaka zvakamira amen. Asi dai ndandichadresa rari panapa. Eya, mungada musipe mesei inda kuchajosi. Haleluya. Iye. Bati vari kuziva kuti zvikuitwa nemurume zvakadi. Zvakanaka. Zvakanaka, saka vanongona kuti pakaungano hapo bati zviri kuitwa zvacho. Haleluya. Yes. Nezuro vakauya vanhu vakasvikodeedza mukoma navo. Mashef. Ya, vakauya makura. Iya. Vakadaidza mukoma navo. Zvikanzi vanhu vanyanya kuungana. Avana kuti zviri kuitwa zvakashata ba. Vanhu vanyanya kudi. Kuungana kudai vanhu kuti vaspace. Nobva vatodzokera central. Yes. Nobva tatoudza kuti paradzanai paradzanai. Ari kuzava zviri kuitwa zvakadii.
zvakanaka saka atichike nekuita zvakanaka yes asi kana mukadresa politics muHarare kuti musangano weHarare yofana kuziva kuti motokara magadzira kumhanya sunga ibhuti yes panero wa munhu eya ayon haleluya unoda kusachika simba here yes nitabasa rakanaka ita zvakanaka ugorumbidzwa naro ugorumbidzwa naro nokuti ndiye mushumiri wa Mwari kwauri vakuru vakauya nezura vaitaura neuyu vapedza kumudza kuti vanhu ngava space yes ndobva vazomutaura kuti shoko iro riri ka ndiye shoko rechokwadi totoridawo toponeswa naro asi tangotumwa wedu asi ishoko ndere chokwadi ritorwa saka ingodzai vanhu vadi haleluya kureva kuti ukaita zvakanaka unorumbidzwa nesimba iroro yes right nokuti ndiye mushumiri wamwari kwauri iwe murume uyauyauya iye murume uyauya muri kutaura nezvakauya vamunotuka mazuva ese murodhi ndiye mushumiri wamwari kwamurimi kuti akuitirei zvakanaka akagadzwa paipai kuti akuitirei zvakanaka ukazoona iye akutadza kuitirei zvakanaka abuda futi arashika saka kutogadzwa kwapurezidendi vaya vakagadzwa kuti vatiitire zvakadi zvakanaka haleluya mushumiri waaneuya wamwari kutuka kutuka mushumiri wamwari nori haleluya yes. Saka vakagadzwa paipai apa kuti vabhadhare maticha yes vana vedu vadzidze zvakanaka yes vakurewo vaine dzivo vaine ruzivo iya vakagadzwa paipai apa kuti vasose mishonga yes yokuisa kuzvipatara webhadhara wemadhokuta nemanesi toona yes. kurapwa yeah. zvavakaisirwa paya yes vakagadzwa paya kuti vaende kunotaura nenyika dzekunze dziuye kuzainvesta muno maindastiri avhurwe vana vese avaende kumabasa zvemavhenda zviperei so zvavakaisirwa paya mukona vatadza kuita izvozvo vatsauka futi vatsauka futi sezvazvitori sezvazvitori izvozvi pakabuduka mugwara ipapa yes asi kana vabuda mugwara hose unovagadzirisa anovagadzira ndavakavaisa mabi kuvaenda kunavakavaisa ungoti nhai mwari vamakaisa vayao mwari votaura kuti aiwa iwe ururamawo futi ndoda kutanga kudhera newe tanga varurama ndozoenda kune vava haleluya saka kune kusvira muchivatuka varume kutuka mwari kuya vanga vasingaziva kubva nhasi usavatuke futi amen tendeuka iwewe uye kuna mwari kuti mwari ndakakutadzirai ndakaita zvekuti nezvekuti nezvekuti ndinongokuudzai hangu sekutaura kwandingaite kwamuri asi munozviziva asi regai ndikuudzei ndakaita zvekuti nezvekuti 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 saka mwari ndiregerere iwe ukadaro uyo akadaro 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 kana madaro izvi mochiunganidzana moenda pamberi pamwari moti mwari takatendeuka kwamuri saka makati kana tikanyengetera muchapodza nyika yedu saka nekuda kwedu isusu nyika ngaipodzwe pacovid motigadzirisirawo utongi iya mwari voziva munhu wavanoisa mwari voziva munhu wavanodii wavanoisa ipa vavanoisa inzwazvo imbobata chapter 2 mbichana yatimoti wechipini haleluya yes. 2 Timothy chapter 2 ndiyo 2 Timothy chapter 2 ai 2 Timothy i first ka alright alright saka i first izwa right verse 1 izvo zvakataurwa namwarisi naizvozvo pakutanga kwezvose 1 Timothy chapter 2 verse number 1 Pauro ari kurayira Timoti anga ari muvhangeri yes. uye ari mudzidzisi mukereke yajesu kristu ndiye akunyorerwa mashoko aya ndinorayira kuti vanhu vose vanhu vose vakumbirirwe vanhu vose ngavakumbirwe newe Timoti vanyengetererwe vanyengetererwe newe Timoti varevererwe wai Timoti ari kunzi anyengetere nekuti ndiye akarurama nekuti mwari hanzi watata yes. saka akutinyengeterera vanhu vese vari munyika varevererwe vavongerwe vavongerwe madzimambo inzwa purezidendi nekabhineti yavo navose vari vakuru nevose vari vakuru vemapurisa vemauto vecentral intelligence machifi nei vese
ngava yengetererwe kuti tigare norugare kuti tigare ne peace nokunyarara nekunyarara kwakunamata Mwari kose kunamata Mwari kose nomugarire unokudzwa nomugarire unokudzwa ndizvo zvakanaka zvinofadza pamberi pa Mwari saka zvekutuka vatungamiriri hazvifadze Mwari amen Mwari anofadzwa nekunyengeterera vatungamiriri kuti tigare ne peace munyika Amen. Amen. Saka ndakanzwa kuti vachamisa the pastor. Ndiye mumwe wakanyorewa ndiye mwe Timothy. Yeah. Ndongari wa Mwari. Yes. Vachamisa the pastor. Saka ndiye mwe Timothy. Nganyengeterevai. Vatungamira. Ai. Kana ari pastor wa Mwari. Ndo zvakataurwa wa Mwari. Wakaokoza Mwari. Hey. Hallelujah. Yes. Ndiri kutaure ndo problem yataita muZimbabwe kana kuti pasirese. Vanhu vakapindwa nepfungwa yekuti vanogona kugadzira zvinhu zvavo ivo pachavo nesimba ravo. Ndo problem yaitika panyika iyi. Vanhu vakadzoka mugwara raMwari nekare rakafambwa naro kare. Mwari anogadzirisa zvinhu zvese panyika panapa. Nyika ino ikava deep fracture. Yes. Amen. Dzokai munzira yaMwari muone zvinoitwa muZimbabwe naMwari. Iye zvino Mwari akapeta hake maoko ari kuti munogona kugadzisa endai kuma election. Itai. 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 Amen. Fekai mamaske. Mumbondimisa kunamatwa. Fekai mamaske. Itai. Kuti machechi ngaamire kunamata. Imita. Itai. Hallelujah. Munofuma every day muchingoreporta kuti kwakabatwa vakati vawedera. Vawedera.